Ona 2018 riri gore rekuti vana veZimbabwe vazisunungure. Takaona gore rakapera munhu aishungurudza vanhu muZimbabwe achienda. Zvino tasara nesystem nevadiki vacho vanoita kuti iwe nyore yekuti tivabvise. Ndinoonazve kuti patisati taenda kusarudzo, hurumende iripo yakapinda nekubatsirwa nemauto yakapa chivimbiso kuna vana veZimbabwe chekuti ichagadzirisa zvinhu zvinoita kunge mabasa, zvinoita kunge mari mumabhengi neupfumi hwenyika. Hapana chatinoona kuti vanokwanisa kugadzirisa ivavo, nekuti vanhu vazhinji vacho vakasvitsa nyika ipapa ndio vachirimo. Saka hazvisi kuti ndi Robert Mugabe chete, asi kuti system yacho yese yakaora and system yacho yese ine huori. Saka kana vamwe vacho varipo, vazhinji vacho varimo muhurumende, tinovaziva varidzo nyanzvi dzehuori. Saka hationi paine zvavanokwanisa kuvandudza. Tinoonazve kuti vari kupa chivimbo chekuti kunenge kuine sarudzo iri free and fair. Izvi ndizvo tiri kutarisira kuti vanokwanisa kuita sarudzo iri free and fair, isina kusvisidzira vanhu mukati, isina kuuraya vanhu mukati, isina kurova vanhu mukati. Izvi tinenge tichida kuti tione kuti zveshuwa here kana kuti kungotaura chete. Kana zvakuswedera zvakupisa vakuona kuti vanhu havachadi, votanga zvavo zviya zvekumanikidza vanhu. Saka 2018 tinoiona riri gore rekuti isu tikashanda chaizvo tinokwanisa kuti tisandure upenyu hwedu muZimbabwe kuti huve upenyu hwakanaka zvachose. Tikaita zvekutamba nayo tinodzokerazve mudambudziko ratagara tiri kwemakore akawandisa. Saka tingati chii chamuri kuita kuti nokuti tikatarisa mapato anopikisa hurumende tiri kuona akangopatsanuka, angozinyekenyeke, kune kodi, kune DC Alliance, kune chichi. Ndezvipi chaizvo zvamuri kuita kuti munge muchiva makasimba kunge muchikunda mauto avapa eZANU-PF? Chiripo ndechekuti vana veZimbabwe vazive kuti vanoda chii. Totaurirana sevanhu veZimbabwe. Aya mapato ariko emubatanidzwa ariko matatu. Tinoona kuti isu weCORD takatarisa tikaona kuti hondo zhinji, nhamu zhinji yakabva pakuti masimba akapiwa munhu anonzi president akawandisa. Saka isu tinofanira kubvumirana tese sezvo takabvumirana kuCORD kuti masimba aya anofanira kutapudzwa, kuitira kuti munhu anonzi president aregere kuva nechekuita yatingati maliberties nemafreedom emunhu. Kuti munhu anofanira kutya kuti kana akambotukana napresident, kana munhu wacho apresident, achaita kuti mapurisa andomusunge, achaita kuti magweta nemacourts amuise mutorongo. Kwete, tiri kuzviona izvozvizvi. Even pakaenda Mugabe ndizvo aitiita. Iye zvinezvi vaMunangagwa wapo avo vaipikisana navo vese vari kuteerwa vachisungwa. Hatichada kuti tinge tiine muonero iwoyo. Saka isu weCORD takanyanya kusimbarara panyaya yekuti vanhu vanofanira kupiwa mafreedoms avo. President hafanira kunge aine masimba akawanda. Saka kana dai tobatana nevamwe, ngatibatanei tine chinangwa chekuti zvatichaita mangwana zvisiyane nezvotaiita nezuro. Kwete kuti toita kusubstituta vanhu, toita kunge timu yebhora yekuti taakubvisa Ronaldo kuti tiise Messi. Kwete, tinoda kuti tichinje system maitira acho ese. Takanangana nehonye yatisvitsa patasvika yazvino. Hongu mapersonalities anga aripo, asi iyo system yacho inge ichisanziswa ndio yakanyanya kuipisa. Saka ndio tinofanira kunge tichichinja. Saka masimba apresident akanyanyisa kukosha. Tinodazve kuti tione kuti vanhu veZimbabwe
maonero avo vave vanhu vanotanga kuti isusu tiri maZimbabwe, hapana mubva ndiripo kana tichitaura nyaya yemuZimbabwe. Saka hapana chef, hapana mukuru, hapana mudiki, tese tiri ma-first class citizens. Saka vanhu veZimbabwe wakatanga kufunga kudaro, zvese zvekutya vamwe vanhu zvinopera, nekuti zvinenge zviri zvedu tese, hazvisiri zvevamwe. Hatisi muenzi, hatisi kutsvaga chinhu pahuku yemweni, ndeyedu huku yacho. Saka ndo zvatinoda kuti maZimbabweans afunge kuti Zimbabwe ino ndeyedu. Tochitanga kuita hunhu nekuda kuti tive vanhu vanonzwirana tsitsi, vanhu vanoti zvinenge zvaitika chawana mumwe chawana tese. Ndo zvatiri kuda kuti maZimbabweans aone, kwete kuti munhu akaba semabirwo akaitwa 15 billion tongoti zviri right. Tinofanira kutoshushikana kuti mari yedu yakabiwa. Saka tese toita maonere kuti ngati te fight corruption. Wori unofanira kubva muno muZimbabwe. Asi tingakunde sei musarudzo kana tikapinda takapatsanurana saizvino kuti muchaona kuti pane kubvumirana kuti mapato anopikisa akapinda ari rumwe akwanisa kunge achikunda. Saka tingakunde sei, chii chiri kuita kuti CORD, MDC Alliance neNational Coalition muite mubatira pamwe chete? Okay. Mamisiyano yacho ndio kwekutanga ndasarudza kuti ndataura kuti isu weCORD tiri kuti masimba apresident ngaabviswe aite mashoma. President osiiwa waine masimba ekuwaka nyika nekuti vanhu vaite upfumi hunopinda muhomwe dzavo. Ndo chekutanga. Vamwe veda varuda kuti masimba apresident ngaaramba akadaro. Saka tinofanira kubvumirana ipapo. Pechipiri, tiri kusiyana panya yekuti vanomiririra vanhu vanosarudzwa sei. Isu seCORD tiri kuti vanhu vanomiririra vanhu vanofanira kunge vachisarudzwa nevanhu kuma-constituencies avo. Saka vanhu vanosarudza mumiririri wavo. Tikatarisa pane Alliance, vanotanga vagowana ma-constituencies semabato, kuitira kuti mapato agopa vanhu kuti anomirira constituency yakati ndinhingi naningi, kwete kuti vanhu vasarudze. Ndo chechipiri. Chechitatu, isu tinoda kuti tiite vanhu vanomiririra matunhu inonzi devolution. Takasimbarara tichisarudza vanhu vanomirira ikoko, kwete kuti tiite zviri kuitwa nana Mnangagwa zvinezvi. Saka munoona kuti differences edu mashoma, asi pane mamwe anenge ari makuru chaizvo, asi ndiye kungoti vanhu vakashandura pfungwa dzavo tinogona kushandira pamwe chete. Asi kuti isu tizogadzire zvemumwe dictator, isu CORD taramba ipapo. Mati une chimbo chokuti hurumende yaMnangagwa ichaita sarudzo yakachena. Sei muchidaro tichiona ipo panemwedzi mushomane musati aita sarudzo, mitemo yesarudzo haisati yashandurwa, mashandiro emapurisa asati ashandurwa, mashandiro emauto asati asandurwa, tiri kutoona vachitopindira nyaya dzematongerwo edu. Handina kuti vanoita sarudzo yakachena, ndati vari kuti vanoita sarudzo yakachena. Saka isi tiri kuvapa kuti tiite sarudzo yakachena tinenge tichiona chii. Isu chekutanga chatinenge tichida kuti chiitike ndechekuti nyaya yekuseenzesa violence, kurova vanhu nekushidzira vanhu, ngazvipere. Nyaya yekupa vanhu chikafu nema-agricultural inputs, nenyaya yekuti unosapota bato ripi, ngazvipere. Nyaya yekuvoters roll, isi tiri kuti pane target ye7 million, wakatadza kusvika patarget ye6 million, kutaura kuti vanhu vakawanda vabviswa kuti vasapinde musarudzo. Saka sarudzo edzo hadzingaiti free and fair. Saka zvakadaro, tinoti kana vanhu vatadza kunyoresa vanhu vanodarika 6 million,
isu tinenge takuti munhu ega ega wemuzimbabwe ane chitupa chake ngaaende andovhote, ari muvoters roll asiri muvoters roll hazvina basa, nekuti vanhu vemuzimbabwe vanofana kusarudza utungamiri hwavo. Isu tinenge tichiti vanhu vari kudiaspora vanofana kunge vaine vote. Isu tinenge tichiti nyaya dzekuti tine posa neaipa ngazvibviswe, ndokuti vanhu vane mafreedoms avo. Nyaya yekuti maopposition parties ngaapindewo asvike kunzwikwawo kuma TV ehurumende nebepa naure emahurumende anenge wana Herald, ndokuti titi sarudzo inenge iri nani. Nyaya yemasoja kana tangobvumirana kuti hapana kushidzira munhu, kutaura kuti nyaya yemasoja inofana kutonge ichigadziriswa, nyaya yamapurisa inofana kunge ichigadziriswa. Saka ndo zvinoita kuti tiite sarudzo yakachena, uyezve isu hatitruste zeki. Saka masarudzo ekuti inge yakachena inofana kunge ichiitwa neSADC neAU kana neUN, uyezve vanhu vese vari muSADC, AU neUN vane mvumo yekuti vanofana kuuya vachitarisa ma-elections aano kubvira pavanoda, atinoti long term observation, kusvika musi wekuvhota nekupera kwekuvhota. Ndokuti titi taita sarudzo yakachena. Kunze kwaizvozvo tinenge tichipokana chaizvo kuti sarudzo haina kuchena. Kana tarisa pamacandidates ari kucontesta mugore ra2018 vakawanda tichitesa pamasocial media vari kutsutsumwa maererano neutano hwemapresidential candidates anenge aripo kubva kunemi kusvika pane vari kutonga nevari kuoposa. Tingati confidence ingapiwe mavoters ndeye takatarisa pavanhu vada kusarudza, tichitarisa kuti vanhu havafana vachitonga kwema5 kana vachimasarudza. Zvinenge zvakanaka ndezvekuti vanhu vazive kuti vanhu vari kuda kuti wapinde basa wanokodzera here kuti wazoshande basa iroro. Saka ini semumwe wavo ndinoti ngatiendei kundotariswa nana chiremba wotoongororwa zvizere. Kana munhu paina anodhauta ochitaridzwa kunzi uyo uri kufunga kuti haana kusimba, uyo akasimba chaizvo. Ndozvo tinenge tichikurudzira izvozvo. Tichipedzisa tingati vana veZimbabwe chinhu chavanganyanye kuti tave kuvhotera vakatarisa nebato rechipi chingati vangaise upenyu hwavo kubato rekodhi. Bato rekodhi rinoita zvakati. Isusu tikapinda sehurumende, zvinhu zvatinokwanisa kubva tagadzirisa ndezvekuti 1, zvisingadi mari tinopa vanhu freedom yavo, tinobvisa posa neaipa nechimbi-chimbi kuti vanhu vatange kuita freedom yavo. Chechipiri, tinogadzira upfumi hwenyika kuti vana veZimbabwe vakwanise kuwana mabasa, vakwanise kuvhura makambani avo, vari kunze kwenyika vanoda kuti vauye vakwanise kuuya kuzoinvesta muno. Vanhu vedu vari kunze kwenyika vanonzi madiasporan vakwanise kuuya munyika mavo vachiinvesta munyika mavo. Isu bato rekodhi tinoti hakuna mwana wedu anofana kunge asingaendi kuchikoro. Saka mwana wese wemuZimbabwe anenge akuenda kuchikoro sebato rekodhi. Nyaya yeutano hwevanhu tinenge takugadzirisa kuti utano hwevanhu, vanhu vakwanise kuwana mishonga kuzvipatara, and hosha dziya dzinotapidzana sezvakaita TB, sezvakaita HIV and AIDS, sezvakaita cholera, zvakaita dysentery. Izvi zvese zvinorapwa pachena nehurumende, tichiita war fight against zvirwere izvozvo kuti zvipere munyika. Tinoita kuti tigadzirise maparastatals kuti atange kushandira nyika, uyezve ticharwisana nehuori kuti wese wari corrupt huori hupere munyika, upfumi hwenyika hupinde muhomwe dzevanhu. Code ichaisa macandidates panzvimbo dzese dzinokwikwidzwa.
ingave yekansela, ingave yaMP, ingave yapresident, nemamwe anoitwa proportional representation zvakaita senate nemaprovincial councils. Kwese ikoko kunenge kuine vanhu. Masarudziro atichaita tinotarisa vanhu vanenge varipo, toona kuti munhu ari kusarudzwa munhu anokwanisa here kuita basa iroro, etinoti minimum qualification. Saka pane vamwe vanenge vachidawo kusarudzwa, asi kana wasingakwanisi kuita basa iroro, tinoti basa ngaripiwe kune vanokwanisa kuita, nekuti vanhu vanenge vachisarudzira vanhu kuti vatumwe. Hatingasarudzi vanhu vasingatumiki. Ndo chekutanga. Chechipiri ndechekuti isu tinoda munhu anenge achidiwa nevanhu. Saka munhu watinoti amirira code munhu anenge abva kuvanhu. Hatiiti kuti uyu ishamwari yedu, uyu mukuru mubato, hafaniri kukwikwidzwa, hafaniri kuita. Munhu wese anokwikwidzwa. Nekuti tiri kuda kuti vanhu vaite mutumwa wavo wavanoda. Nekuti munhu akaziva kuti abva kune vanhu anoteerera vanhu, asi akaziva kuti ari kubva kubato haateereri vanhu, anoteerera bato, endi bato pamwe rinenge risingazivi zviri kudiwa ipapo. Tutarisawo nyaya yemari zvisisi nyaya yekunetsa makatoisa mapikisano ekuda kuzana kusina problem. Sekoti makamira sei uye mune vamwe here vanhu vanokushanda navo? Nyaya yemari iri kunetsa, asi tinoziva kuti resource hombe ndisu vanhu vacho. Saka isu tinoti resource inonyanya kukosha chaiyo iripo, nekuti vanhu varipo. Vanhu tichaita zvatinokwanisa kuita, uyezve kana paine vamwe vanozotibatsira, variko vanotibatsira isu tichitozvibatsirawo, tichitosakura ndima yedu tichifamba. Ndingakutaura dzimwe nyaya dziri kungoitika munyika. Munoona sei vamwe vamunotarisirwa kukwikwidzana navo muelection ekuteera iyoyi, mungava mune mamwe mapato anopikisa, mungava muZANU-PF? Tikatarisawo zviri kuitika muZANU, tikatarisawo zviri kuitika kuna NDC Alliance, munoona sei vamwe zviri kuitika kuna mamwe mapato anopikisana? Ini sekuona kwangu pane vamwe vashoma vatakuziva kuti vada kukwikwidza kunyanya nyaya yeupresident. Kune wamunangagwa vari kuZANU-PF watoziva kuti vari kuda kukwikwidza. Ndisi toziva kuti ava basa racho kugona havagoni, ndo chekutanga. 2 utsinye huzere ipapo, ndo pamusha pavo. 3 nyaya dzekunyepera vanhu dzizere ipapo. Saka ivavo ndinonyatsokwanisa kutaura mwoyo wangu wakafaranuka. Vamwe vari kuopposition ava pamwe tichazoshanda pamwe chete. Saka kuti ndinyanye kuongorora maningi zvinozotadzisa kuti tishande pamwe chete. Zvatakanangana nesarudzo ndezvekuti vanhu vanofanira kuziva kuti pakaenda Robert Mugabe chenge chiri chikwambo chenye chakabata nyika. Saka iye zvino ngatichione kuti tofamba nzira yakasiyana nenzira yataimbofamba. And izvi zvinenge zvakaoneka sevanhu isu ngatichitarise kwete vanhu asi ma-issues neunyanzvi hwevanhu iwawo kuti vanozogona here kuita basa iroro. Nekuti pane vamwe vanhu vatingafarire chaizvo kuti uyu ngaapinde, asi kana apinda ipapo haatozivi kuti zuva rinobuda nekupi richindovira kupi. Saka hapana zvazvinototibatsira. Saka vanhu ngavaone, vanhu vane chido chekuti nyika ino ifambe ienderere mberi, ngavaite kuti ma-issues ange achidhibatwa. Vanenge vachida kumirira vanhu ngavapiwe mukana wekuti tiite hurukuro, madebate anenge ari robust, kwete kuti munhu anongonzi auya haabvunzwi kana kuti zvaataura ndizvozvo zvakapera naMugabe izvozvo. Tinoda kuti vanhu vanenge voenda, vanhu vachiziva kuti pakati anogona pakati haagoni, zvakati zvinoitika zvakati hazviitiki, ndo kuti nyika ino ienderere mberi. Koita imwe nyaya inonetsa mangoma, nyaya yemadzimai nevechidiki.
ngati mukatarisa idvi nebange vapaparamende iriko iko nyaya yedu inoenda hatingotarisi wechidiki nemadzimai chete, tinotarisazve vakaremara, kuti vanhu vanga vachingotarisirwa pasi nguva yese, asiwo vane kodzero dzakafanana nemunhu wese. Saka tine chekutanga chekuti tine urongwa hwekuti paitwe empowerment yemadzimai vechidiki nevakaremara, inotanga nekuti vanofanira kupiwa zvemaoko zvavanokwanisa kuita, yatinoti skills training. Tovapazve pekushandira nezvekuti vanoshanda zvakamira sei. Tovapazve mukana wekuenda kumarket kuti zvinhu zvavo zvavanogadzira zvinosvika kupi. Tovapazve ruzivo rwekuti mari yatinoti financial literacy zvinombofamba sei, kuti kana uine kabusiness kako kadikidiki kako mari inofamba sei. Kechitatu tozoita kuti wawane mukana wekuona mari either iri malone, magrants kana maventure funds. Ndokuti iwo wanenge wasiri muhurumende, wanenge wasiri kupi, chero paanenge ari madzimai vechidiki nevakaremara vanenge vaempowered. Tochiona manje kuti patosarudza, takati kana tosarudza vanhu, zvondambotaura zviya tikaona kuti zvimwe zvese zvafanana, kuti kugona kwakafanana, kudiwa nevanhu kwakafanana, tinenge taakusarudza, taakupa yatinoti preference kumadzimai, kune vechidiki nevakaremara, ndokuti vakwanise kunge vakamiririrwa imomo. Uyezve isi tichazoona kuti muhurumende medu munenge muine bazi rakamirira vakaremara kuti vasimudzirike. Ndo zvazvinoita. Toiti vamwe vanotokundwa nehuku, ukaona huku ine twana twayo ukada kubata kamwana kayo inopedzerana newe. Isu sekodi takamira pekuti kana vhoti yedu yaitwa tinofira pavhoti ipapo. Hatitange kuti mukuru ndiye anofanira kunge achichengetedzekawo otiza, kwete. Tinenge tiripo takamirira kuti vhoti yedu itwe protected.